kuchingamudzai kwatikuita zvekare muchirongwa chedu chinonzi The Verdict is Yours. Nhasi tashanya kudarira Chief Nyamaropa kumadziva uko kwatasvika kune nyaya yemurume ari kuti sawira wangu akatuma munhu kuti auye kuzondipisira mumba zvese nemhuri yangu. Regai tipinde mudarira Chief Nyamaropa tinzwe kuti nyaya iyi yakafamba sei, murume achitsanangura. Mukomana uyu akatuma munhu kuti andiuraya. Akaenda kuno mukomana achimudza kuti manyika ari kufamba achitiwe ndiwakamubira. Ini nagara nyaya dzangu. Saka inini ndoda kuti munhu either unomupisira mumba vese nemukadzi wacho ndinokuperekedza kutenga petrol unomupisira mumba. Kana watadza izvozvo omutaimira achibva kubhara. Omutyora zvokuti haana chaanozokwanisa kuita, anofanira kugara ari pawheelchair. Apedza zvadaro mukomana wakuudzwa uyu pauya kuzondudza kuti ndaudzwa mashoko akati. Saka ini zvandiremera kuti ndikwanise kugara nazvo. Unozogona kuwana zvaunoitwa. Saka aripo. Mubvunze zvinoda kudura ini. Choka. Mubvunze. Unoda kudura ini. Izivese manyanga kuti Ombera iwe. Andizivese manyanga kuti kugara kwandaita nemi makore andagara nemi kusvika nhasi ndichigarisana nemi. Kuimbura kwandiri kuno kwakasa ini. Handisi kuda kuuraya manyika. Kuti nisaru. Witness. Let's Gara pakati. Chii chakaitika witness? Unonzani? Tapadzwa mapere. Taurisa. Baba vakauya pamba pangu vavasvika vavagara zvikanzi zoni amanyika vari kukuti wondo wakaita sindu wakaenda pamba pavo ukabewe. Saka inini amanyika ndagara ndine nyana navo. Zvandine nyana ushamwari inini ndaida kuti tiite ndikutengere peturu nedhiziri tivaite sei tivauraya tivapisire papa iwo ndokuti ndokupa mari zvikaramba inini palithium yangu ndoita ndotengesa kana mombe naiye ndobva zvadaro bataita ndopandakaona kuti inini mashoko aya haasi right ende akandiremera. Ndopandakabva ndaenda kuna mudhara ndikati mudhara ndauya ndowirana newa ndachitadzonewo kuitira mangwana ukazoona zvinenge zvadai murume uyu akataura kuti ari kuda kundituma kuti ndiite zvakati. Iwe ndinokuziva wena. Unondiziva. Ndinokuziva sana. Andinoya pamba pangu uchindioneka nyaya ndosina zivi raunondiita. Dzanga dziri nguva idzaakauya. Awandisina zvekuma 8. Anga akagara dzakaita sei? Hembe dzanga akapfeka. Anga akapfeka rimwe chibhurugwa chake so cheworksuit so nechijaketi chacho neimwe hembe mukati so yakada kuti wange white so. Ndoyanga akapfeka. Right. Chii chako iwe manyika? Mutupe wedu ndikangofanana. Munoitana ukama. Kupesana kwabva papi? Pafana unoda kundiuraya. Pangwese maita pamesi? Taitowirana. Tinoimba yekususpect inogona kuenda kujeri? Mari? Tinoimba yekususpect inogona kuenda kujeri? Tinoimba yekuti kuna vamwe vari kujeri vasina mhosva? Tinoimba yekuti kuna vari kujeri vano mhosva? Unochera nditi yavo? Tingachida kutotanga kuchera. Saka mazana wasuchera? Sikuchera. Unomupe ngani? Pari chinhu chandisina munhu. Une? Handina chandinacho. Nemhuri yangu nemusha wangu. Mhuri yakwenu? Yasara kushango. Ndakutsvaka kuti ndozvipi zvatingawana zvinhu zvokuti tibvutsikane kuti uyu akataura newe chokwadi. But pano chinhu wani chandabata pakutaura kwaita. Ndabata panyaya yekuti media. Wapadza?
ndopandawana mhosva yako tautaura dai pamombe ndabvunza kuti mumbaona ndabva ndabvunza ndobva tachiona kuti une diti yako yokusati watanga kuchera ndokutasira kuti diti yamu kakazvigaramba unoedza zvinhu wazvinzwawo zvataura ndogara kushamba ere ndoziva kuti une diti yako zvabva kupi anogara kushamba ndiyani utsi ukanga uchiputitika panenge pano chii ndibvunza iwe pindurai utsi kana uchiputika panenge pane chii alright uri kufunga sei nezvaukanzwa iri kuora ukanzwa inogara kwacho pamba ndakatotya ndakatobatikana zvikaite ndikutotya pamba pacho kutotagara une resettlement pamunda pasisi kouyu ane munda mukambokwesherana here rimwe ramazuva hatina tinofunga kuzokweshera patikaita pane mukomana wangu aindifudzira mombe saka akazofudza mombe dzemukomana vawirirana vari 2 ndisipo kawirirana vari 2 ndikazongoona mukomana akufudza mombe dzauyu vari 2 mukomana ibva azoenda kumushako akaenda kurufu haanozodzoka akaita gore ne5 months vaazodzoka musi wa16 December gore akapera ndaitomufona kuti utore zvinhu zvako kuno ndibva vaibva atengesa mbudzi dzake dzangandinadzo vaenda kuno munomwe bva ndipe mari yangu ndodaita se ndoda kuenda havana kunzwisisana akangoita mazuva acho muzoti mari yako ndichaita se ndichakupa mufana iye unofunga akazoenda kumapurisa vaaripota kumapurisa vaadzoka nokwasabu wachandauka ndovati ndabva kumapurisa ndaenda kumapurisa nenyaya yemari yangu inabrain yamhando sabu vaazofonera ngataure ndakadai iwe wakanza uyo akataura zvakaitika diti ndobva tachiwana nyaya yekuti utamwana anoritiya ndichada kushandisa kuti kana zvashaya ufipisira mumba ufe kuti zvisinei kufa hauna kufa zvaida kuitika sasa zvaitika saka takutonga zvinoita kuti mugare zvakanaka zvazvinzwisisa unobva pano papedza mazuva uyu akandisiya kubhawa andisiya kubhawa ndobva aita sendobva uye ini ndakangofunza kuti munhu ari kuita se ari kuenda kumba kwake ini pandakasvika pama ndakanzwa vanhu kutaura kuma10 dzeusiku ini ndandakadhakwa ndachioziva kuti munhu akutaura naadzimai vangu ndiani ndobva ndatonyawaira nini vandatoita se vandatoenda uko kwandakaenda ubva ndatonomira ndi baba vari kutaura vari pamba pangu nemukadzi wangu usiku ndikati nemunhu nenyaya dziri kuitika idzika idzi hatikuwirirana saka the best indoita se bandanomutsawo manebhasi angu bandavadenza ndikati ndimunondiwaira batasvika nevanhu ivavo ndobva ndamubvunza murume ndikati iwewe kutsvagei panapa ndateno kuroko dzeusiku ndobva atotanga kundirova kutondirova zikanzi zinotodhakwa chete ndakuuraya umbobva atondirova mawanga acho ndinawo ndakatosuka urira kuti mawanga mamwe acho arapa ndisato right mawitness ari kupi nepamwacha mamwacha pamatombo paakakurova panga panani ndakanomutsa nzuva namenzo naadzimai vangu vangu vari adzimai varo vana kuda ukatadza sei kumapurisa apane zvakangoitirwa sei sei wakatadza kumapurisa mapurisa adzimai vangu ndo vakataura kuti musadaro chichi vataura zvakawanda right iwe enda kuona mukuru wemapurisa pashamba wanzwaka enda unoona mukuru wemapurisa pashamba unoenda kumuona mangwana kuseini wazvinzwa ukasvikapo usataura nevamwe vanoda kuona mukuru wemapurisa pashamba mukadzi anonzi bhatidzi wazvinzwa kana wasvikapo ndokuudza zvaunoita unopiwa namba dzangu ndakuchengetedza kuti usauraiwe ndombi uyangachitanzana mombe kana chichi anacho pamba pacho ndinebhasi wake anazo zvinhu zvototi kana mukatuma machinda mangu anotoenda anokwanisa kunozoona no ndiri kuzvinzwa ndakutsvaga zvandakuita mai ini ndiriwe ndakuudza sesamusemo ota chakamii ndandakakutara naye bwachi makapende handisati mbiyanga ngasi vamira witness ndakafana naye bwachi bosi nyaya yakazvitoka polisa uziye polisa yakabanga kanaka
fona midhimbo kati inokwatidza kuti aiwa vanhu vachofundiswa mustraight saka witness yaakasipo iwe nyaya yekunenetsewa kuti moto uri kubvira iwo usiku imhosva pamberi pamambo wazvinzwa imhesva pamberi pamambo yako kubva nhasi kana wange uchiita siya zvinhu izvi wazvinzwa nofunga changamire kugara kwatakaita kumba kwedu andi watiri kuti manyika inini ndichiuya kuzogara pamba pandokugara inini pandokuti pamunda pandakapiwa nenenzi ndakauya 2014 handisati ndambotukana nayo kusvikira gore rinoti kana nyaya yemukomana yemumba irikutaurika ndiri ndichidzidziswa nasabhuka ndina kutukana nawo ndakatonobvunzana nawo zvakanaka tikagara pasi tikaonesana andirika nekushayiwawo kwanakanichii zvekuti kuchera lithium handina kana dhora randati ndadya nelithium yekuti ingandipomererwe mhosva yekuti ndingasvike apa asi nyaya iri kundishamisa changamira ndirika ndeyekuti uyu munhu mutsva uyu ane 5 months auya pamba paari kugara pamba kumwe murume akasiyawo musha ndokubva auya kupinda pakati pedu kuti pesanisana uyu uye handimuzivi kwaanobva pamusoro wanzwa here zvakataura pano ndataura zvakawanda zvimwe zvako zvimwe siri zvako ndataura zvakanaka wazvinzi pamusoro changamira sabhukawo ndichandako kuti ndishini saka nyaya yekuti kuti pane maudhio aipopotedzana aitopopotedza time yakaurwa atoripo nyaya yakutara iyoyi chandauka anozviziva here yakutipota chandauka ai ndumira chii yamaicha masimudzauro simuka simuka tauri taura hako wakasimuka ndofunga pamusi wakarohwa mukomana uyu akauya kunomutsa isusu ndobva taenda kumba kwake saka pane maaudio aitaurwa nomukomana andikatora nemufoni vachipopotana vari tu vachipesana mashoko plus pekutanga pane mameseji akatanga kuita mufoni yanzo mukomana asati amboenda information yakazobude mafoni avo baba vaitotaura nemukoma wavo saka mameseji efute akaziva kuti yanzo vangu akatorara vakatonditi nemoni mameseji ari mufoni iri kutadza kuona here mameseji ari kubva kuna babeta kwosaka mameseji avo akuratidza kuti vari kureva inini kwose ari kuya mufoni mangu tese pepemetaoti kuinga babeta vakataura nemukomana unge tikazongona mukomana arikufudza munhu ava nombotaura nesu kwapa nhasi chanyangara chimukomana akaenda kumapurisa asingamboriziva kwapa nhasi akutipinza munyaya zvaita sei mameseji acho ari mufoni yangu orit pano zvinhu zvidiriki zvandoda kubvunza uye amboti hamuzive handiti hazvinzwa tese but panapa panoparapidza kuti uyu anomuita sei mapanzwa no ndazvinzwa but no mese zvamataura ndazvinzwa but first back tosangana musi 1 28 iwenda kuna gwatidzo kana asina kubata zvakanaka fonai direct pafoni dzavo but ndizotaime kufoni iwe kana unge uchita zvakaipa tinosangana kana chiri chokwadi chaukaita unoenda kunopika inandiigani kutaura zvandinongoita ndinongofonera mupurisa wacho wogura advocate ndofonera provincial media city wopika nesuspect yako ndozviita izvo zvisina kana dauti kana unge ukazviita chinja maitiro wazvinzwa wawa ndosaka vamwe takarega kumwa omira kuombera tsitsi ndosaka takarega kumwa do chikonzero zvazvinoita vauri kuona vachipfeka masaga murodhu vauri kuona vamwe vachitinwa vanotonga vanopenga inyaya dzomhosva dzavakaita panyika mazvinzwa regai vanhu vatorwa nenguva yamwari kuti nenguva yekufunga kwenyimi wanzwa regai vanhu vatorwa nenguva yamwari kuti nekusvika kwenyimi tinosaka handina chataura ndosaka musi wa 28 days ndichakukumbira iwo shoko kana muchimutendera taura ndatopedza nyaya munoona pamusoro nyangwe zvikadaro ndingotambira zvese nekuti ndo zvinenge zvatongwa namwari nemiwo mutungamiriri muri pano nyaya yekutaurwa namaiguru wamwari handiti
kuti tisvike pese pakuitika bhandirika mumwe chete munhu akagarapo. Aiwe ndinokumbira kuti muteereri handina umbovo hwandati ndapa hwamunogona kunzwa pakungotaura kuti teera ukwezva ndakufuna mhosva here hamuna ndati kujeri kuno variko vasina mhosva ndozvandikumbira kutaura nhasi handinenge ndikutaurira panhasi pandataura nemi mese munipiri paita se pa4 days enough ndati endai kumapurisa ndosangana nemusi wani 28 kana pasina action ndingi chaita zvandinoita asi ndotanga ndatsvaka nyaya yekuti ipo here handisati ndane nyaya nei mazvinzwa maodhi enichengeta